muchumba. Baby. Mu make sure to makia my door in that or are ended. Muvare ne ma window futi ne ma curtain. Okay, baby. Yeah. Yes, sorry. Panda pedzo I na thing da sia I yeah, da sia I ni rapo. Mundi sro pa inogar. Fine. Kana maku yafti mu ne ma socks ang. Mundi grow bonnet. Neka chando. Ime munditari sire kuti ndazoisa anangege ndaisa mugoti mvura. I think ndinga sia mugoti sire mvura. Ne microwave. I don't think that kubuta kuta microwave. Ngwa aina ndichazo hwisa kuti kudei. Mwana, zvese kutaura zvingane milioni zvino. Imhosva here kuti mwana ndotengerwa kuvata nhasi. Mukadzi kwangu kuti kwauno kutengerwa nemukadzi kuvata chitatwa problem. Ndinotaura wegasha. Namutend. Mugoti ye musika, ye door, ye window. Aiwa. I was going to go to the house. Tapran, Good night. Apo? Nudu yaka nukubita kwa 1 meter. Nusiku kukaiti kubita kwa. Nusiku kubita kwa 1 meter. Anu maka neta shumbu. Sholo inye pezera unupatu matu.